Petwa misisi mkoto sindava kushurugwi. Ngati mombere shurugwi maoko, hallelujah. Ombera shurugwi maoko. Iko kushurugwi kune branch re MMCN. Rinopindwa pa Iron Side. Hallelujah. Munhu waMwari vanogara variko. Rekaitinzwe zvamakaitwa nezodze munhu waMwari. Chii chakaitika kushurugwi? Chekutanga ndoda kusaluta Mwari waProfet Chivasa. Aiwa chimbombera pongo saluta chete. Ukaona chino salutwa chino dominion I rank. Are you ready to dominate? Are you ready to dominate? Ano salutwa inyembe. Chicha buda usaluta chicha mangaitwa nai mama. Ndakanga ndakata ndine gore ndichirwara. Ndomuswa 13 January ndobva ndenda ku guest house ndine ndobva ndanzi na prophet vachisvika sandi vachisvika pa church pa service vabva vati pane mukadzi ari kutambura nema fibroids saka takapedza church iyoyo ndobva ndenda ku guest house ndichisvika ndichidya ku guest house akabva tanga kubuda ndimbobvunza mama munhu wamwari vachisvika mu service vakati pane mukadzi ari kutambura nema fibroids makabvenge mataurirana here Ayo. Saka changa chiri chiprofita. Amen. Okay, mbazvazofamba sei. Saka panda inini pavakataura ipapo vachiti mafibroids ndanda kuziva kuti ndo ari kundirwadza. Saka panakazoti nda guest house nda zvakubuda ndakuti kuna madza vataiva navo ndikandombrawo matishi ndikubuda zvakati zvakati. Zvinga ndo zvataurwa na prophet one paya. Saka zvadero swe mande makuseni 15 chimwati ndobva abuda. Abuda udera ndobva taenda kuofisi ndobva tikuna kuna madza vanga ari kuofisi ndombrombogara panapa ndiri kuwati pane zvinhu zvirikuda kubuda saka ndakagara almost 30 minutes ndichingoenda kutoilet zvichibuda zvadero akaramba achingobuda ndaenda kumba saka zvazvakuti ndinetsa kuti kose zvisingaperi nemusi weThursday ndaenda kuservice kushurugwi saka pastor chadza vakati pane vanoda vana here mva ndaenda kufront Vashuka pandiri vachibva vati totally delivered pa ma five bronze. Ndakabva ndabuda panza akatanga kubuda futi. Mangamane nguva yakareba zvakadimu chine damune dambudzikwere. Ah akatondirwadza almost andirwadza achindirwadza ndasingazivi kuti ndiyo saka ndakaenda kuzviprofita ng'anga kuzvemishonga yesenda kamwa zvikashaya basa. Saka murume wangu akatozoti ari kubasa achitaura nevamwe vanoshanda navo vanonamata muno makati madi kumbomabhuka vanoona prophet ndopa ndakazoya kunoko saka maya kunoko manamatirwa izvo makunzwa sei haizvinezvi ndiri kunzwara zviri right ndamusethese ipapo ndatobva ndiri pachechi ndanamatirwa akabuda ndakuenda kumba ndopa akabuda ndichiri muroad ndasvika kumba ndichivata ndakabva ndaona prophet na pastor chadza vachiti pane yavandipa semvura vachiti imwa kuti iclean ma fibroids aya saka iwa hachabudi but akubuda manje ndikungoweta pese pese noti vaikati imwa mvura iyi ndo yandada kuti chiclean mudumbu mako wow hallelujah mune mwana here nemai ndina 4 years ndawanikwa ndina mwana Oh yes, mawani kwa muna mwana. Amen. Ah, veu kama wanga chichi kudi. Kwa ndakaroro, wangu waru kutu ndichi ndiri ngoma. Wangu wakati waka ura ya chibere kwa saka singa shari. Ah, chibobu za neba. Shaka oma dizi? Eh? Saka chicha mukutasira nai my since my feet washing and munhu wamwari akudeliver mukasangana vakuhope vakakudeliver chicha mukutasira kuti mwari akuitirei ndakuchipo chemwana pachipo chemwana ndoda kutaura zveprofet vachiti ndakubvisa pavakanditi ndakudeliverai pama fibroids ndichakupa chipo chemwana change chiripo mwana mukomana musi weThursday pastor chaza vachidero futi vakati chipo chichange chiripo mwana mukomana Hallelujah. Chimbombera Jesu maoko. Amen. Saka zvamukutarisa pa service ya nasi. Munhu wamwari pachaugezai tsoka ndezvipi?
Ipaswara na sindi ndrukuta alisira kuti panei furei panei irikubishiri kubuda imarda yajaya zvinezvi yachistope wa ndona soti zvinenge zvava right. Murikunzwa kwange zvava right. Eh. As pane ma changes rama kunzwa after your deliverance. Eh ndrukunzwa kuti zviri kuchinja chimwe chanana kanganwa ndechekuti opacha pacha gezeswa tsoka inini ndofunga pazuva ndinohwira sugar cup. Brown kana ndikadya white ndinotorwara kuda kufa asi brown kana ndikadotenga white ndinotoenda pa next kuti diamond pa sugar brown ndiwane kudya saka 2 kg brown mbama angu tiri 2 but inogona kupedza kana 3-4 days saka ndakukumbira prophet ipapo kuti ndigosunungurwawo pakudya sugar pakudya sugar mauya naire sugar yacho nasi anda uya naye anga iri pa half asi zvine zvoda masara teaspoon. My name is Jesus. I say, I'm not going to be brown. And they turn to what they turn to what they should go to the farm. Be that around the car, you can watch you can go to say, can and this is not to go sugar. So don't it's a Kamurum one to take an account. And I know I should ask us again to know time here. The corner chair part do say, do not go now. We can go out of a big kingdom of Shamar young. Don't want to know each grand to the condo soka. Can I end up basa? Manerundo ndotora sugar half cup kana doto tanga ndadya half cup ndendo washindavata kana ndisina kuidya zvotonetsa ndechi watu miri mangu pane something chiri kuleka kana musava dyika hope adziuye aye manungu akadimbidya sugar brown yarado vagore simbobvuta ne but uri kudya chiwo mubvunze kuti uri kudya chi. One thing I know, when I'm going to declare and we're going to try, that spirit, it will go. Hallelujah. And so I did not tend to much for Panapa. Murugu for Panapa, I'm fully delivered. Amen. Hallelujah. See, the Abima Shoka, I'm going to tell you, when I'm going to Panama, I know you got to go. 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 I interrupted that is no pera ini. Ukana wango to zozwa. Watu sangana ne zozwa. Ndo wavimba ati zino pera. Ati zino pera. Uza nepa ita zino pera. Itaka nwa sangana ne zozwa zino pera. Wow. Ngati wambere mawa kwa shikara pasi. Maru wakutire shakanaka mama. God bless you.